Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 radio driver tiri pano pa Tichkat MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu achigere pamwe chete neakatikomberedza. Zuva ranhasi mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemweya zviri pamwe chete. Kana kachinge kari kekutanga kako kakusvika panapa chikumbiro chedu semazuva ese kuti aiwa usakanganwe kusubscribe channel yako, usakanganwe kufollow channel yako, mobayawo kama likes pamwe chete nekushare kuti zvinge zvichitobida zvichifamba zvakanaka. Ndofunga mukatarisa nhasi panapa muri kuona ndinaye mwanasikana, ndinacho chimhandara my D wari muno mustudio. Semazuva ese nhasi tine nyaya yatoda kuti timbobate tichionesanawo nemimi ndine mibvunzo yandinobvunzwa nevakawanda misi nenguva kuti vakomana chii chaakumboitika mazuva ano, zviri kumbofamba sei kuti mudzimai vemunhu akaroorwa akandobvisirwa mari anoonekwa achirara nemumwe murume asiri vake. Mibvunzo iyoyo mibvunzo yatinosangana nayo. Saka so nhasi tine mumwe mudzimai watiinaye wachamirirawo mamwe madzimai vachitiudza kuti chii chiri kumboitika kudzimba uko, zviri kufamba sei. Right, tisingade kupedza nguva tatopinda munyaya yedu. Wamwe sheya lingi redu ringe wamwe wachiziva kuti chii chiri kuitika wakwanisiwo kunzwa zvatiri kutaura panapa. My D, ndokupai mukana wekuchingamidza vateereri. Okay, rega nditange nekutenda DJ nekunipawo mukana wekuti ndipindewo mustudio menyu tichimbotaura sezvatiri kuita. Tinotenda. Vateereri makadi zvenyu kwese kwamuri, ndiri mufaro wangu kuva ndiri pamberi penyu tichitaura nenyaya yetopiki yataurwa. Ini ndichataura nemaziviro angu ende handidi kunyepa. Ndichabata both sides, zviri kukonzeresa nezvimwewo zvisiri kukonzeresa. So ndichabata mativi machi maviri semapirirwa ndendaitwa topiki iyoyo. Aiwa, tinotenda my D nekuuya kuno kuti tinge tichizobatawo nyaya dzakadaro. Ndidzo nyaya dzimwe zhinji dzatiri kusangana nadzo kudzimba uko kwatigere, dzimba dzakawanda dziri kuputsika. So my D, mauya nhasi handitorina mubvunzo yakawanda. Chandinoda kutotanga nacho ndechekuti tikatarisa dzimba dzakawanda my D, kare zvaiyera, toda kutaura chokwadi, zvenge zvisiri nyore kuti mukadzi vemunhu akaroorwa akabvisirwa mari anoonekwa akarara nemumwe murume akatomukururira bhurugwa chayo. Kare zvaiyera. Imimiwo semunhu kadzi, chii chiri kunyanya kuitika mazuva atiri anaya? Nekuti nyaya dzacho dzakutoita ngerwiyo. Kudai kwanhingi kwabatwa mukadzi wemunhu, kudai kwanhingi kwabatwa mukadzi wemunhu, chii chingadaro chiri kuitika? Alright, rega nditange ndichiti DJ, zvamataura handikwanisi kuti hazvizizvo zvamataura kare zvaiyera. Asi rega ndinaize kutanga pakutanga kare rinonzi pasi risati rarohwa nenyundo. Ndizvozvo vakadzi vaihura zvisingaiti kare asika inzwa ikamaitika ndisiyei handima ndipagraundika ndida kubva ndakubatai muri ipapo musati maenda kuri, because imimi mukada kuita kungefanika vanhu vakabvira kare vachihura. Vanhu vakabvira kare vachihura chimirai ndichipa ipapo ndo pandabva ndatanga kukubatai. Handisi kukurambidzai kupfuurira mberi, but ndoda kuti titange taonesana. Handitika handisi kukurambidzai kupfuurira mberi nemashoko enyu, asi honai kuti kare kacho munoziva here kuti kare mwana chaiyo kunzi mwana mudiki asvika parufu zvaitoyera, asi hazvitaura kuti pane vana vaisaenda waienda, asi zvaisatoita. Saka zvakafanana nezvamuri kutaura imimi kuti kare vakadzi vaihura. Ora chipfuurirai mberi. Thank you. So ndichibata nichidaro DJ, vakadzi vekare vaihura, but varume vekare vaiva nehana kudarika varume vemazuva ano. That's why mamusinganyanyi kunzwa nyaya idzodzo dzekunzi mai nhingi mbuya wako wekwanhingi vakabatwa nechikonga vabatwa nechikomba kana pane zvakaitika. Chaiitika ndechekuti paiva neshona yaigadzirwa kare yekunzi gomba harina mwana. Zvichireva kuti gomba harina mwana zvinoreva kuti varume vakadzi vaitohura vachipuhwa vana.
handiti but varume vacho vaiva nehana because nowadays murume akangobata message mufoni memukadzi wake achinzi hai bhebi wazodai kana vachitonzi uyatisangane paposhto akutofonera hama dzake tete kuno mukadzi aura ndikubate ipapo my dear. Shona yekuti gomba rina mwana haisi nyaya yekuti mukadzi ari kubuda mumba achienda kundohura. Mirai andinapedza. Shona yekuti gomba rina mwana munoziva kuti inoshanda pasi. Ndipei ndobva kupai. Shona yekuti gomba rina mwana zvakafanana nekuti imimi muri mukadzi wamukoma vangu handitika mbereko iri kunetsa handitika kana kuti muri mukadzi mbereko iri kunetsa handitika movha mabuda mumba imimi movha mandoitiswa mwana kunze handitika mwana uya manje hapana anoziva kuti mwana uyu ndewekunze handitika vanhu vanokoti uyu mwana wa-T1 saka aiwa yechihure imimi nemi tiri kufamba zvakanaka aiwa pandiri tova wesi DJ aiwa nowadays vakadzi vari kuhura but it's rare kuti unzwe kuti ahura aita mwana nekwaahura. Vakadzi vane zvavari kutsvaga DJ. Ipapo ndo pandiri kuda kuti tinzwe kwamuri imimi. Alright, vakadzi vari kutsvagei my dear because kuhura kwevanhukadzi namba yacho iri kukwira iri too high. Saka imimi chii chiri kunyatsa kuitika? Vari kutsvagei? Ndo pamasvika. Vari kutsvagei vakadzi? So vakadzi vemazuva ano vane zvavari kutsvaga. Muchinatsonzwa kuti mainingi vazoita chikomba, mainingi ari kudanana naningi. Vamwe vakadzi chaiva vari mudzimba vari kudanana netumabheni 10. Tuvana chaicho kamwana kari kuchikoro chaicho unotonzwa kuti ari kudanana nako but murume wacho ndi businessman. Okay, saka apa ari kutsvagei? Ari kudanana nemwana mudiki? Ari kutsvaga aende kubasa. Anotoziva kuti mwana mudiki anditika saka ari kudei? Varume vanovarairwa. Kuvarairwa kurara nemukadzi wake chaiche, kuita bonde nemukadzi wake, murume anovarairwa. Kuvarairwa chaikutoti mainingi vaya vagarisika tatova nevana 3 imi ndakaneta akarara kubhawa. Dzimwe dzenguva mwarume unotonorara kumabhawa. Varume vari kutora nguva yavo yakawanda vachifara kunze kudarika nguva yaari kufara nemukadzi wake. Varume vari kuita time yekuti vari kuona kunge mukadzi wake achembera. Zvazvokuti unotoona kuti mukadzi wangu hachanakidzi. Saka oroitiwo zvaona kuti hachanakidzi, uri kuita sei naye? Uri kumusiya handiti? Ani muri kuasiya? Ndonguva yayo anozosangana nekamuform 4 kari kuenda kuchikoro nokuti nowadays vamwe vanenge vachiri vadiki vana mai vacho. Aiwa ipapo maidika. Pokana napo. Handisi kupokana napo. Asi ngatichionesaneka kuti iwewe mukadzi wangu handiti. Ukaona kuti ndiri kufamba zvisizvo kana kuti mumba macho ndiri kuarairwa because kana takutaura nyaya dzebonde tiri mubedroom. Mubedroom hamuna basa kuti ndimi here mai matanga kuti uyaitiite kana kuti ndibaba wari haisingori kodzero yangu yekungoti mwana uyaitiite. Pamwe musi wacho inini handisi kuda but iwe uri kuda handitika. But iwe kana uchida ini handitadzi kuita bonde newe nekuti uri kudini nekuti uri kuda. Unonditaurirawozve kuti nai baba inini ndiri kuziva yangu kuti makaneta mabva kubasa asi inini ndiri kudini ndiri kuda toita. Alright, kwakana iwe wakundiiginowa wakundoitwa naPeter manje kuti zvakufamba sei? Chiri kutoitika ndechekutoti varume vacho ndo vari kutonyanya kuramba bonde mumba macho. Varume vari kutoramba kuita bonde zvokuti unotonzwa kuti wazonibhowa chakati kumba haritouyi 2 days 3 days hakuna baba hakuna chief. Fanike nowadays kwaane malong distance relationship munhu anongoya akangoti quint. Nyange ukada kuzomuzunguza ukada kudai vakadzi vakutoti regaitisiwo zvakadaro vakakwindimara. Murume asingadano kwindimara. Nyange ukada kumuti ndokumbirawo makaneta wega unotopuwa picture yekuti siyana ineni ndambobva kwana Rosina. Ndambobva kwana Rosina. Aiwa hatingazi. Zvakaoma. Aiwa. Kupusha vakadzi vazhinji. Inini DJ, let me tell you this thing. Pachokwadi. Even mafanzi edu ari kutiteerera. Mukadzi ahura. Ndoda kuti vanhu timboita zuva 1 ratinoungana senyika kuti mudzimai uyu ahura, gara pasi chimondira taurirawo vambotitsanangura kuti love life yemunhu yeye yakaita sei.
unonzwa kuti baba wacho vauyi kumba, baba wacho vanongopopota popota, makapedzisira kuita bonde rini? Unonzwa munhu achiti ndane 2 weeks. So murume iye atobva ati vanoswera vakadhakwa ava, havadi kana kugumwa, havadi kudii, vakaenda dzimwe dzenguva vanorara ikoko. Kana kuti murume wacho haatengi chikafu, vakadzi vanohurira zvinhu zvakawanda. Mukadzi chaichai anohurira chikafu kuti vana vadye. Umwe mukadzi anohurirwa kusatoguta mumba chaiko chaiko. Mukadzi anohurirwa kuvhunduka kungonzi bhebi. Do you know mudzimba umu vamwe vana baba haatomboti mukadzi wake bhebi, haatomboti mukadzi wangu sweetheart, ingori my Jonas, my Jonas, my Jonas, January to December uri my Jonas. Ndo pandiri kutaura kakuti alright, zvimwe zvinhu zvamunoda sevanhukadzi. Ko makadi munodi kusununguka kuti taurira ichicho kuti baba munoziya ka inini hangu pamwe pacho kana umbonditiwo bhebi ndinotozvidawo kudzidziswa kunzi bhebi marriage nemukadzi. Asimunouradzidziswa namai ako kunzi mukadzi anonzi bhebi. Alright, asi iwe alright wakundiignora, wakuenda kundohura uko. Zvagadzira chii manje? Kune kuchitonakidza, ende vakadzi isusu takasikwa zvakasiyana. Mukadzi anoda munhu one at a time. Tasiyana nemunonyepa kuti he tinoita barika, he tinoda. Mukadzi ukangona abuda mumba haasinei newe, chaakungogona kudzokawo kuti ndo pane chi kasheuta kekupinda, ndo mune vana, ndo mune chi, saka ndodii. Aiwa, saka muri kutaura here mimi kuti isisu tisu tiri kukonzeresa kuti vakadzi vaite chihure? Aiwa. Ndabvuma. Aiwa, mukadaro ipapo. Hakuna mukadzi anopuhwa rudo anobuda mumba. Wenda ane shavi, wenda ane chi kana chi. Inzwai kama ichi. Munhukadzi zvandinoziva inini. Mari ukamupa, bonde racho ukamupa, hapana chaanoshaya pamba. Patanongobuda. Aumuti bhebi ndo zvaari kubudira. Uri kufunga kuti ukamupa bonde, wobva wamupa mari, wobva wamushayisa inonzi quality time. Pane inonzi quality time yekungoone mudiwa wako uchimuti iwe kanoona ndiguronzwara, iye umbokutsvara umboti imi musadaro dedi, musadaro. Hanti unongomupa mari ndo manheru wauya bvoita bonde wobva warara, wapedza wobva wabuda bva waenda. Haana quality time, anonohurira chinonzi quality time. Kungonzi ibundu here iri, obva anzi nemunhu yobva anzi takabundika. Munotohurira izvozvo. Aiwa, manje saka munohurira zvinhu zvakapusa. Munohurira zvinhu zvakapusa because handingati inini ndingatsa kunyatsoziva kuti zvechokwadi panapa time yandiri kupedza panapa ndakarara pamakumbo emukadzi wangu, dai ndinge ndikutoita something chinounza mari patable, chinounza kuti upenyu hwedu huende mberi. Izvozvo ndo zvawakutoti kwindi, wakutoti mimi hamumbodi kumboona nguva neni, hamumbotaurawo neni nyaya. Totamba here DJ, nyaya hadzisi dzekunzi dzinokanganisa basa. Hakuna munhu anoshanda 24/7. Hakuna munhu anoshanda 24/7. Even ukashanda, do you know kuti kune varume vekuti akabva kubasa, abva kubasa anomuka makuseni na 6 o'clock aenda kubasa nditi. 6 o'clock atobuda. But ndikushandira iwewe ka. Ndizvozvo nemhuri handiti. But imi musamhanye kuti toda kutsvaga chakonzeresa kuti musoro uteme. Kwete kungoti musoro ukutema. Chii chiri kukonzeresa kuti musoro uyu uteme? Handiti. Wadzoka kubasa usually vanhu muma 6 o'clock amumba varume vane discipline chaichai. 6 o'clock ndo wakuti baby how are you, uri seiwo, chino kubasa kwako kadai kudai. Pano umwe atabva kubasa na 6 yobva ati pakombiyuta pake atova busy kana panewspaper adai nenewspaper rake titititi, apedza obva anorara. Asvika ikoko papa ndewejongwe, vapedza wejongwe, mangwana akubuda ketu mari okupa ndapedza basa. Saka uchadii ipapo? We can call it love. Pane kamwe ka-affection kanoda mukadzi, kamwe kekungonzwisisa kuti zvakanaka kuva pano. Hembe dzangu dziri kupi? Ndipo hembe dzangu. Kumbomukawo baba, umomboziwo mabato mai esikani, neiwe zvauri kutosimba, ihore iti ngatidaiwo. So ndinokuti kuna umwe usingatozivi kuti mukadzi wake amera mapundu kumeso. Atozivi. Anozotoudzwa kana nemabhurura akusekwa kunzi neiwe mukadzi wako anoita kunge dzetse mapundu here kumeso. Bosi chaanogona kubuda makuseni, odzoka manheru ari pakombiyuta pake, apedza kombiyuta yake adai.
Kozowanikwa ako kaka na John kana na Peter vanogona kunyanganisa. You are beautiful. Kuna varume vanonyepa. Vakadzi vedu vanohurawo but vanenge vachinyeperwa. You are beautiful. Uri shui inojiwa. Inodzichi? Ishwa inojiwa nemamba wayo. Inojiwa nemambava ayo. Wona chimiro. Wona ganda. Apa une mapundu. Uchita kurumbidzwa. Mapundu ako hembe dzinokufita. Vakadzi zvamunotaura kuti varume muri pwere. Vakadzi ipwere. Akangopraiswa chete. Kungopraiswa chete kungoti baby akangoitwa katatu kana katatu zvasati ambetwa kumba. Aenda. Ayo. Nemari dzenyu idzodzo nemaponde. Alright. Ngatitarisei isusu. Iwe uri mukadzi. Kumba kwacho handisi kukuti baby, handisi kukuti sweetie, but alright, uri mukadzi wangu handitika. Taane mhuri. Unozviziva here kuti love yatakatanga tiri mukomana nemusikana handiyo ticharamba takamaintaina. Zvinochinja aiwa hatisisiri mukomana nemusikana kai. Aiwa kuti alright ndabva kubasa ndotosvika ndototi ndokurowa magaro kudai. Aiwa wakomana ndikatosvika ndakutoisawo laptop yangu papa patable kana inyari worksuit ndakapfeka ndakutokumura worksuit ndakutenda ndogeza rudo irworwo pamuri kurasika bhozi nguva yamuri kuenda kubasa ikoko nemalaptop yenyu muchidada nemaworksuits nemasuits iwayo ndio pari kupinda kagarden boy madam. Kana kuenda kutakshop kupi ndo pachanzonziona twana tapsi tiri kuzvifambira. How are you bet brain dzatoti system yevakadzi inovhiringika nguva diki mushini ototanga kubhoila nezvinhu zvisina basa. Mushini wabhoiliswa nekungonzi hey beautiful babati makambozviita here kumakwenyu. Alright. Madaro manyengedzwa handitika. Saka tiri ipapo ndisati ndasvika panyaya ndiri kuda right. Munoziva here maidii kuti mukadzi zvakaoma pandiri panapa kuti nditange kufimba mukadzi wemunhu kuti ndokuda. Zvinhu zvakaoma. Saka kutaura kuti kana iwe uchinge uri mukadzi wemunhu ndiwo unototanga. Saka mutaura kuti wakadzi wevanhu ndo vari kutanga kabhozi ndo vari kutotanga vakomana iva kana kutanga varume iva kuti ngatidanane. Ipapo DJ ndoda kutaura icho. Chii chinozoitika kuti inini ndisvike pakupfimba mukadzi wemunhu ndotongotanga ngoti ashe mwana ngatidanane. Ndichinyatsozviwa kuti awa ndimainiki. DJ ka kune varume vanoshinga. Anoziya. Do you know kuti varume vanoshandisa weaknesses avanoona kuvakadzi? Ndo zvandiri kutaura ka. Weakness yake pamwe inyaya kuti unotoona kuti mukadzi uyu ndewamhofu. But mapfekero yake aya pamwe kutoshaya sipo. Inini ndikangopinda nestrategy yekumutengera sipo ndomuhwina mukadzi uyu. Vakadzi havambohwezvi. Vamwe kutosvikirwa vatori innocent. Murume atodzoka kairi katatu achitofimba mukadzi wemunhu kusvika mukadzi wemunhu kuti nei mari kumbonyanya kuonei pandiri ozotodai. Aiwa ukadaro manje ukadaro takurwisana manje. Inzwazve mukadzi wemunhu isiso varume hatina kushinga kusvika papoindi yamuri kutaura kuti hanzi varume vakashinga handitika. Mukadzi wemunhu ndikamupfimba kahwani ndikamboona kuti hazvidi ndinobva ndatosiya bhozi alright kwakabva taura kuti iwewe murume wangu ndiri kuuya naye kumba kwako mangwana utaure nyaya yako iyoyo. Handoti unondida ndazvinzwa asi murume wangu ndiri kuuya naye mangwana kumba kwenyu nditaure alright. Munhu akadaro so mangwana ndomuona fundo kuti makazotini nyaya yangu ko zvechokwadi ndiri kuziva here kuti ari kwakataura chokwadi kuti murume wangu ndiri kuuya naye. Inini ndikapfimba mukadzi wemunhu matambiriro anondiita ndo anoita kuti mangwana ndidzoke. Ndikaona achindisekerera achindikotamira ndoda mangwana ndikadzoka ndodiwa kai. Osa imimi mapa makuti isusu vakadzi manje tisu tatambudzwa. Ndimi munoita kuti muzonyengwe. Uri mukadzi wemunhu ndikutokutaurira ida. Because imimi alright. Pane pamwe paunotoona kuti uyu munhu yandipfimba nditoriwo nestress dzangu ndadi kungovadawo baba vandivape mukana. Alright, good DJ. Mune shona yamabuditsa. Mataura kuti unopfimba munhu obva akutuka ipapo waziva. Imimi maziya sei kuti muchatukwa. Handichaita kuti mupfimbe munhu mamatoda munhu. Saka kushinga kuzotukwa nemunhu handi mune masvikapo. Zvani mune alright. Pamwe pacho ndine question mark handisi kunyatsoziva kuti uyu mukadzi wemunhu here kana kuti haasi. Handitika but anogona ngonditaurira chokwadi kuti sorry zvenyu mukwasha ini ndiri mukadzi wemunhu.
Handitika anonditaurira then akatongonudza ndiri mukadzi wemunhu ndichada kupfurira mberi here kuti ngatidanane. Ukaona ndakupfurira mberi ndiwe uri kuramba uchindikwezva because alright nhasi mandiudza kuti muri mukadzi wemunhu mangwana ndobva ndasangana nemi zviri sei makutondibvunza asi nezuro paya mairire wese here asi musasotambe nenyaya dzakadaro. Wakadzi vanotoramba mudzimba vakadzi munotikwezva musikana ine dzimba dzenyu. Aiwa imba yacho ndeipiko isina maloving tones? Imba yakangozara vana ndo vana vacho ka. Alright aiwa pandiri kuda kusvika varume ngavadzokere ngatidzokerere paya patinotaura kuti varume vekare vaiva nesecret. Ndiri kuti varume vekare vaiva nesecret ende varume vekare vakavhurika kudarika varume vemazuva ano. Imimi munochiti dzungu, udofo, kupusa, udzenga pamwe chete. Varume vemazuva ano, varume vekare aitozoti inini mukadzi wangu anotodyiwa nabhururu wangu. Kwete taanodyiwa achatodyiwa nabhururu wangu bcause bhururu wangu anaye achidya pano. 2 mukadzi wangu anotoonekwa nevarume. Ndoita sei mukadzi kuti anatsa kusununguka? Aiti kana akuziva kuti akuenda kumba aichitanga kuimba achibva kudoro achibva kupi kana chiri chikomba chinopfeka chirongedze chichibuditsa mari yekubhadhara chichiita se chobuda imazopindawo baba Aroni maizopinda chabuda kare. Saka murutaura here kuti vana baba wedu pawaitobva wachiimba uko kudzinga chikomba kuti chibude tisataure nyaya idzi hatidi kutonga zvinhu mangwana musho unopunyika ipapapo ka. Alright hazvina kushata semataurira muri kuita but honaika inini murume ndine advantage yekuti iwe mukadzi wangu ndikakubata nechikomba obviously kuenda kumba kwenyu handitika. Saka hamusi kuona here kuti zvine njodzi ndosaka tiri kutaura kuti dzimba dzacho dziri kuparara. Iwewe uri mukadzi nhasi ndikakubata nechikomba kumba kwenyu ini ndosara ndiri pamba pangu ndinoroora futi mumwe kana iye kwaenda anororwa. Hatisi kuzviramba but zvinodiwa here because apa wakuona wani wako wakusiya vana kana kuti wakuenda nawo munoziva here kuti zvakaoma kuti mwana atange kuchengetwa futi neumwe murume. Handimo kuzviona. Saka hamusi kuona here kuti zvinhu zvakawanda zvamuri kudzonyongedza apa nekuda kwemafaro. Because mafaro ka ndikutaura kuti mumba sipo ndiri kutenga chikafu ndiri kutenga mari ndiri kukupa musoro ndiri kukugadzirisa handitika chauri kungoda kunzi I love you nekumwanawo nguva nemurume wako ndo zvauri kuda izvozvo but wadzonyongodza zvinhu zvakawanda apa wauraya upenyu hwevana wana wakukura vari uku baba wakukura vari uku handiri muri kuzviona. Chinzwai DJ ipapo ndanzwa nyaya yenyu yakanaka fani. Ndine mukadzi wandaimbotaura naye mukadzi akauya akaroorwa ari mwana mudiki chai mudikisa achishingirira marriage yake anzi murume wacho aihura. Kuhura kuna varume vanohura zvemandiriri chaizvo zvekuhura kunge wakatakura chimushini chekuhurisa akarara haadi munhu wese akaona mudhafa ada kumunzwa akaona mutete ada kumunzwa akaona muchinyi ada kumunzwa mbuya ada kudzinzwa mvana ada kudzinzwa mhandara dzacho ada kunzwa kuti dzakadini. So musikana aitaura kuti ininika maidhini ndatambudzika I'm trying handisi kuziva kuti murume wangu ndiumbomutadzira chii handisi kuziva. So there was a day mwana iyeye achitambudzika anga atozvara vana 2 nemurume uchifunga kuti pamwe murume ukamuzvarira anoitawo machuaka. After that mumwana uyu akazotanga kusanganawo nevanhu wazviona. 1 ane mastress 2 asangana nemukomana ngomuti nekuti chinoitika ka kuti uzoita vakadzi vazoita chijairiro vanotanga kunyengwa nevanhu vari mudhuze vanoziva kuti imi maidi everyday vanobuda manheru vachichema kujuraho varohwa zimurume iriye rinorova vanhu vakadi vakakukomberedza. So vakakukomberedza ivavo ndo vanotraya kupinda. Musambofunga kuti munhu ari kugokwe nhasi anouya kuti kushinga pana maidi kuti amaidi ndakufarira nemunhu ari kugokwe asingambozivi kuti upenyu hwangu hwakaita sei. So after that anyengererwa unofunga kuti murume wako anokuda here chino vatega ndimbotraya ndipodzwe marwadzo. Mukupodzwa marwadzo akutodana nemunhu yazvanakidza handi muri kuzviona. Nezera rakaroorwa mwana uyu ka nekuzoshunguru asina kushungurudzwa nababa ava I feel like aisambofanwa kuhura
Andikuzviona maadvisor akuzotopuhwa nevanhu kuti dei wadai kutodaro nenyaya yekuti vanhu vari kuona pane loophole yemurume wako. Iwe unonetseka nekuti murume ari kuhura. Iwe shamwari tsvagowo wako anokunyaradza, iye akauya akaguta yotariswako. Life goes on. Ayo, but imimi kungawa kugadzirisa here munhu kuti iwewe murume wako ari kuhura saka iwewe hurawo. Ndo madzitete atazara nawo muZimbabwe. Hatisisina madzitete anogona kuumbiridza nekuvaka. The only thing chaonacho kuti ari kuhura chakakosha mwanangu, imba madzisahwira, imba yako yogara urimo, but iwewe tambo yako yatambo yake. Asi nyaya iripo manje ndeyekuti iwewe kana uchinge uri mukadzi, munoziva kuti chihure ukada kuita chihure chekudzidzira, musi waunotanga kutoti wakutozviita ndo musi waunobatwa. Manje vakadzi I feel like vane madegree. Ukaona wazobata mukadzi DJ mukadzi ukaona mubate kuti G warovera zvimambambo zvese uko neuko mariva ese. Mukadzi unogara naye 10 years achikuhurira 4+. Mazwana kune rukavu manje ndikuona vanhu vari kunamirana. Ndomazoti ukaona arova mbambo dzakadaro dzana rukavu dzana nechichichi, mukadzi unogara naye 10 years kani DJ 20 years achirohwa kunze uko achidamburwa seri neseri achirohwa achidzoka nayo mumbomo. Achidzoka dzimwe dzenguva ipapo pabva kutopindwa muchitombopindawo moto mainei pari kuchangaya. Asi ndizvozvo. Why? Because chinoitika vakadzi kana apinguka achagoneki. Ipapo ndiri kuramba. That's why even Bible rakatotaura, even vanhu vanotaura kuti ukaona mukadzi ahura ngaende kumusha kwawo. Because once mukadzi atotanga kuhura hauchatomugoni. Because nawe inoitika ndeyekuti mukadzi akangohura ndezvekuti munenge maakungogara. But pfungwa dzake dzinenge dzisisiri pauri. Zvakafanana nekuti kana time yamunoita bonde handitika panhu pekuti anga ainewe brain dzake dzakutofunga John muri kuzviona ari kuita bonde newe panapa asi iye ari kutoita bonde naJohn andi mukuzviona saka hatichatogarisani zvakanaka. Kwakumboitawo bonde rekungoti ndiriwo pano ndiriwo pano pemurume wangu but handizvo. Saka isisi tiri kuti my dear chii chiri kukonzeresa kuti zvinhu zvidaro, saka zvinopera sei? Muri kutaura kuti tiso tiri varume hatisi kupa vakadzi rudo, saka tingaite sei kuti gumbo mumba gumbo panze zvipere? Zvakare futi wamwe wacho vanenge wakutoita wasina kudzivirira, zvakukonzeresa nyonga, zvakukonzeresa zvirwere, zvakukonzeresa mavana kunze. Ndo paunoona kuti chirwere chiri kurwara neuyo ndo chine uyo, chirwere chiri kurwara tiri kunyengerana vakadzi. Gotsi rababa wepando mwana wepando rafana baba wepanext door. Obachati chii chiri kuita eve uri kuchengeta mwana utozoti imizi gotsi reo ndiyo nyaya iyoyo. Saka muri kuti mimi vakadzi woita sei kuti wasiye kuita chihure? Imi muri munhukadzi chitibatsirai kuti pangagadziriswe sei apa? Alright, inini I think nyaya iyi kuti igadziriswe DJ iri kuda madzimai. Vana mai isusu pachezvedu, vana mai vachiri kuzvara. Pari zvino ndiri kumboda kuti titaure nana mai vari kuzvara. Why? Let's ava varume ava vari kutobhaisa vakura ava vese vari kubhaisa takutombovaisa paside. Let's talk kune vana vatiri this new generation. Toita sei kuti vasahurirwe nevakadzi? Takufanira kuti tichitotrena tuvana twedu kuti mukadzi anorespektwa sei, mukadzi anobatwa sei, mukadzi anoda. Because ava imimi ndipika rudhende rwacho ruripo hamuchatogoneki imimi. Saka vana mai isusu tikaguruma varume chaivo, because varume varipo vana mai vacho vakatozvitadza, zvakatotadzika because varume vacho hapana waunoona unonzwa uchinzi vakabuda mudumbu rimwe chete, kuratidza kuti mai vavo ndi1 isusu vachiri kuzvara. Zvakangofanana nongoti madzimai acho futi kati nongoti madzimai acho akabuda futi mudumbu rimwe chete because unhu hwenyu wakangofanana. Zvinhu zvamunoda vakadzi makaita kunge fanika vana vadiki. Izvozvi zvinosvika panapa alright unotaura kuti ndipe foni yako ndione foni. Handiti wapedza ndakupa foni yayo wakuchema futi wati ndipe foni
uyu wedu uyu mukomana Romeo Gasa akabva azotaura manje zvikanzi foni yababa imhipiri kangaisa dziso ikoko unotosorwa handiti foni yababa ihanyanisi ukabata unotosorwa kana uri mudzimai anoda imba yake handiti ka siyana nekutsvaga kuti murume wangu ari kuite because obvious varume handidi kunyepa handisi kuti zvakanaka varume vanonyenga Alright. Varume vanonyenga. Vese. Handisi kuti wese. Ndimi makazvarwa namai ava vatiri kuramba. Uri mudzimai anoda imba yake. Handiti ka siyana nekutsvaga kuti murume wangu ari kuite because obvious varume handidi kunyepa. Handisi kuti zvakanaka. Varume vanonyenga. Alright. Varume vanonyenga. Vese. Handisi kuti wese. Ndimi makazvarwa namai ava vatiri kuramba. Tiri kuramba mai ava vakazvara vana kuti varume vese vanonyenga. Ndosaka muchiona maidhi wamwe varume vane vakadzi vairi vamwe varume vane vakadzi vatatu. Varume vacho muri kumbonyengana. Handi mukunyenga isuze. Saka uraiti tokuramba inoti vakadzi vari kuhura. Saka muda kuti tihure nani. Handisi kuti kana utori nemurume ka. Utori nemurume ka takutobvisa kuhura. Murume wako utori naye chero muri 2 muri 3 ipapo. Aiwa uchada kuhure murume wako naye. Tiri kuti isusu vanhu vakaroorwa siyai chihure mudzimba. Aiwa but murume anozogona kusevhisa 1 2 3 vakadzi here. Iwe unoendereipo uchiziva kuti murume uyu ane mukadzi ane vakadzi 2. Ubovya kuti uri kugutsikana nesevhisi yake. Uri kutenderana nesevhisi yake because usati wapinda mumba zvinoita varume muri fani. Varume munotora attention yenyu yese kukamainini kane kachiuya kachinzwiwe chino kakati kakangomuka pakati peusikati ndoda ngozha ine matumbu akati ndoda dhiringi rakakwatiswa munenge muchiita handiti maiguruku vari kusafa zvisingaiti. So ipapo ndo patiri kutaura kuti nguva yaunozopinzwa musystem makunonyenga futi akakajaira kalifestyle iyoyo yekunzi pakati peusiku yewe burise ndopepa munozohurirwa ipapa. Kakuenda unotsvagawo vamwe maiguru ava vakunotsvagawo akakechituka kunotsvagawo makumbodhila nemunyowani. Varume munoda henyu barikasi hamuri goni. Ini ndomboda kuti kuve nevakadzi vanosimuka vopupura kuti tiri vairi 2 chete handisi kuda 3. 2 pamurume obva kuti weduwe isusu tinogutswa nababa isusu tigere murume mumwe mukadzi mumwe vanhu imimi mukangogara muri 2 kudai so munokwanisa kusatoenderana zvinhu zvikasatofamba zvakanaka. Alright zvinhu zvisiri kutofamba zvakanaka muri 2 mukawedzera muri kuvhura mukana wekuti ava vaende kunzeka vanobuda. Unzwa rimwe chinzi na vakadzi 5 ubva ufunga kuti naimi vakadzi 5 ava asi uri kudhisi uri kuzotsvaga zvakomana zvinokubatsira basa mukati muri kuzviona. So pavachoka tingangoda hedu kutaura zvimwe zvinhu DJ. I feel like kuri kudiwa a new generation yevanhu. The rest imambourayiwa imika ivi chimbofa unozoti kastatement kai kanotoronzi varume muchafariri chimbofa wese ane munhu varume munozitangoziva vakadzi makura sei 10 years wese ane 10 years anekakuziva mukadzi ora tingatingoti 15 years kukwira chimbofai tombonatsa kubreeda new generation iyi kuti mukadzi anonzwai mukadzi 1 iyeye ipapo ndopandoda kukutsiurai my dear. Ndiri kuti inini aiwa mukaramba muchihura manje kamunoenda kumba kwenyu inini toenda tinongozonohura futi saka ugari mumba DJ vakadzi vese vari mumba umuka ma1 samtaura kuti wese vari mudzimba vari kutohura vamwe vacho muri kuziva kuti vari kuita sei vari kurara vakasunga makumbo kudai kuti chwi achirwadziwa nechibereko kuti dei chibereko icho changobayiwa hacho kuti dei chango ndatora kapu ndangototesa nemvura. Why? Because varume wacho muri kuti kana maisa munhu pamba you feel like pamba ipapo midzimu yako nezvidhoma zvemumusha menyu ndo zvicharara mukadzi wenyu uficha hazvizizvo so to the extent yekuti dzimwe dzenguva anozofa. That's why muona ngozi dzakawanda mukadzi ari kufa akasunga magumboti mwari we ndakatambudzika mumusha umu nekuti ndaisapuwa zvinhu zvinondigutsa. So zvitori nane kuti afa asina chigumbu apoti achibuda zvake saka mukadzi akafa asingapiwe bonde anotofa nechigumbu chebonde. Ingoziyo ngozi chaiyo kana imimi mutomboti kumba kwenyu musiri kupuwa imi mukasapuwa DJ
mukadona nhasi mune 1 week musina upuwa. Alright. Muchizviwa. Pfuka imi. Aiwa ndikukunzwai maiti. Saka muri kutaura here kuti akomana arisirwiyo kawakomana rekoti pese pese maita pese pese maita. Munofanira mbozororoka kana 3-4-5 days. So 5 days dawanda 3-4-5. Aiwa DJ kumba kwenyu kunenzana 3-4-5 asi hours guys. 3-4-5 hours record days. Aiwa mama days kataura mune muchipaisei makamira 3-4-5 days. Ndio nguva yenike mukaona mukadzi anotonyarara izvo ndauda kutokudzidzisai. Mukaona akanyarara 3-4-5 days pane ari kukambura. Pana ari kukambura. Alright maiti. Regai tindopendera chirongwa chedu. Regai tindopendera chirongwa chedu asi inini hangu mukuzeya mukuongorora kwandiri kuita ndekwekuti muri kupokana nazvo. Ndodaira kuti tinogona kuzodzoka panapa tikawana mukana tichaonawo umwe guest anogona kutibatsira tombokurukurawo nayo nyaya iyoyi tomboona kuti zviri kufamba sei. Asi inini mukuona kwangu ndikuona kuti vakadzi chero mukadzi ukamuitira chinengei achida kungohura anongokuhurira. Vakadzi muri vanhu vasingagutsikane nezvamuinazvo. Because ndataura ndikati mari ndinokupa chikafu chiripo pamba bonderi racho ndinokupa. Pamwe pacho unotongokuitawo bhebhi futi zvamuri kutaura izvozvo but unotongobuda futi mumba uchienda kundohura. Vanhu vamunopa zvese izvavauri hazviti ndura kuti mundiunzirewo murume ane mukadzi iye mukadzi wacho kuti tomubvunza kuti uri kupuwa mari here but ndopuwa. Uri kunzi bhebhi here ndikupuwa. Unomboitawo time quality time nababa ndoita. Unopuwa une vana here ndinavo. Unoitirwa zvese ndinoitirwa. Saka mukuhurire. Alright. Ubvashairise. Hazvina mhosva. Saka mashoko amuruda kusiyira nhasi kune vanhurume vamuri kutaura kuti havasi kupa rudo kumadzimai avo ndiye kuti kudii? Ini ndoda kutaura nevanhurume. Chaunodyara ndo chaunokohwa. Chiri kuitika mukaita kunge tikudyara chihure mudzimba dzedu majika ipapo ndo patiri kurwisana. Imi mati ndiudze vateereri. But mukati chaunodyara ndo chaunokohwa. Mutaura tiri kudyara chihure here kuti mati mataura kuti vakadzi varume munonyenga. Chinoitika ndechekuti kunyenga kwamuri kuita muri kumbonyengani. Ndozvinhu zvaunofanira kutanga kufunga uri murume wemunhu kuti oraiti inini zvandanyenga. Saka mukadzi wangu andasiyawo ari kunyengwa dani. Ukangozvifunga izvozvo unozvibata unozvidzidzisa kuti indari yangu kumbogarisika nemuka. Ukangorega kunyenga chibva uzoti varume wese vari kuregera kunyenga mukadzi wako. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Ndofunga mangozvinzwirawo mana. Vana baba kudzimba uko ameno soko iro. Nyaya itaibata mushure mekunge taongorora kuti madzimai akawanda ari kubatwa nezvikomba kudzimba uko. Ndo nyaya dzizhinji dziri kunyanya kuputsa misha mukada kunyanya kuzvitarisa. Saka mudzimaiwo ari pano tiri kukurukura naye ari kutaura kuti iye zvichida tiri kutadza kupa rudo kune madzimai edu. Tinodaira kuti tichadzoka zvakare nayo nyaya iyoyi. Tina guest watinenge tinaye tichipfuurira mberi naye tichibvunza kuti chii chiri kuitika, zviri kumbofamba sei, tingagadzirise sei dambudziko iroro, rinopera here kana kuti hariperi. Totongoziva kutoti inini hangu nditori kubasa kumba kutori nemunhu ari kutochaya zvake iko. Ipapo rega ndibva ndakomenta. Taitoda kuti kana muri kuuya naguest, guest ngauye nemukadzi wake nemurume wake. Muone kuti magesti iwaya anokuudza ise zvanani chingotaura ndizvozvo. Aiwa no. Tinotenda aiwa mazita tichaedza kuti tidaro. So thank you very much muri yeZimbabwe nekuramba muchititsigira. Tinosangana zvakare muzvikamu zvinotevera. Tichadzoka nacho zvakare chirongwa chenyu chetinge tikumbobata kuti madzimai ari kunyanya kuita kumbo mumba kumbo panze zviri kukonzerwa nei. Tinokutendai nekuramba muchititsigira misi nenguva. Kana kachinge karike kutanga kusvika pano patichka MTV ndokumbira kuti wosiya wasubscriber usakanganwa kufollowa page rako. Ukafollowa unenge watotisa padenga denga. So tinozvitenda izvozvo. Thank you very much muri yeZimbabwe. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana. Mazvita. Bye bye.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,